Nhasi tatiri gaitimboya kuzotaura namai Miriam. Amai Miriam vanga vaine dambudziko, vantu vane dambudziko regumbo riri kupera zvigunwe hapasisina. Igumbo ravanetsa kwenguva yakareba, vaenda kuzvipatara, vafamba vachida kuona kuti gumbo ravo ringarapike sei. Regai tinzwe kubva kuna mai Miriam kuti nyaya iyi yakatanga sei yegumbo ravo uye pazuva ranhasi ramira sei. Vanzvadzi makadi ndinokubatirai zvangu ini tipo yedu makadiyo. Tatiregai tiyo kuzonzwa nyaya yegumbo renyu. Gumbo iri rakatanga sei? Rakatanga last year but 1 muna January tabva papemberera goredzva. Rakangotanga kungozvimba. Indengotiwo kurwadza kwegumbo. Kuzvimba kwarikaita rakabva raputika zvigunwe zvese mva zvaoma kuita black. Ndobva ndatakurwa mva ndaendeswa kwadhokta. Dhokta mva svika mva rimenyengura, mva ndita izvi handichazvikwanisa sezvo mune shuga inenge ichida kunoonekwa kuti zvakamira sei plus ronda randamenyengura. Mva ndinyorera tsamba mva nditiende Gomo hospital. Ndabva ndiendeswa Gomo hospital ndakagara 4 months ndisina kana mboparetwa netomwe chimwe chinhu chinzi ropa renyu rishoma, hamuna mvura muviri. Dhokta mva ati regai tikuitei zvezvokukucheka zvisiri zvokuendeswa kumushini, zvongobayiwa injection tokwanisa kumbokucheka toona kuti chii chiri kukonzeresa, asi ivo vakutaura kwavaiti shuga yamuinayo. Ndobva dhokta abva azondicheka mva ndibvisa zvigunwe zvese. Handibvisa zvigunwe zvese mva ndatanga kuri manager ndiri imomo kuri dhipa musoro, akati hatikwanise kusona pazvigunwe. Ndobva ndengori dhipa musoro nemuvhiniga, ndichiri dhipa musoro nemuvhiniga, abva azonditi chiendei kumba, munokwanisa nomanager gumbo renyu muri kumba. Ndopandikabuda muchipatara ndabva ndadzoka kumba, ndatanga kumanager gumbo rangu ndiri kumba. Ronda ndobva raita sei? Ndobva ravhara. Yanga mwedzi wechi11 ravhara ronda, vandati semunhuwo ndorarama sechirikadzi kuti ndirambe ndakagara pamba, vana vada kudya. Umwe mwana akatotwadza kuenda kuchikoro form 3, agumira form 3 nokuti hapana ikwanisa mubhadharira chikoro. Regai ndidzokere kupi? Kubasa kwangu. Vandadzoka kuno kubasa. Ndadzoka kuno ronda ranga rakavhara zvakanaka. Pakanaya mvura, pane madhezi akanaya mvura yakanyanya stereki iyai, ronda rakabva rangopudunuka rega. Pasi apa mva paita mwena, ndimurongoroona zvarikaita, mva raita mwena nepamusoro apa. Ndati regai ndidzokere kuna dhokta. Pandikadzokera kuna dhokta akabva anoricheketudza futi pasi apa. After ndabva kuna dhokta aricheketudza, after 3 days mva pauya chinhu chakaita kunge growth, mva chavhara futi pasi. Ndakungoti nei migumbo rangu apo ranga raugara rakazvimba. Vamwe vakanditi ikenza, imboendei kuchivanhu. Ndabva ndaenda kuchivanhu, funga ndakaenda kunonzi kudhaondewo kuchivanhu. Bva ndanopiwa mushonga ikenza yandaidya nekuna maronda, ronda harina kuvhara. Ndobva ndadzoka, ndobva ndarayirwa futi kuna vamwe baba, zvikanzi ikenza. Bva ndapiwa futi mushonga kuna maronda nekunwa, ronda harina kuita sei? Harina kuvhara. Vamwe bva nditi ishuga, ndozvainoita. Manje shuga ko mwena waita pasi, mvura iri kubuda pasi pagumbo inonhuwa, handisumbonzwisa kuti chii chiri kuitika. Ndobva ndaenda nobatsirwa mapostori, hapana kana chenji yakaitika. Da kunzwa pamapostori baba, toziva kuti kwamakaenda muchinzi kensa, vanongozotora mahebs avo vokupai. Handei kuchipostori masvika mapfugama, mweya wakaprofita kuti chi? Mweya wakaprofita, wakanditi kuroyiwa, makanokorwa tsoka. Tsoka yenyu yakanokorwa, mva yanokangwa. Saka munhu ari kuita izvozvo asida kukuonai muchidzokera kubasa kana kuti murarame. Plus gumbo renyu nofanirwa kunodimburwa zvakare. Ndokutaurwa kwandikaitwa kuchipostori, asi kuti vandipe kundiso havana kukwanisa kundiita sei? Kundipa kundiso. Ndobva ndabva pane mupostori, mva ndaenda pane umwe mupostori, mva ndaudzwa semunyaya yakadaro. Semunhu ane shuga yakabva yakwira. Ndopandikatora gumbo rangu mva ndaisa papicture profile. Saka mwana wanzvadzi yamama ndobva ariona riri papicture profile, zvikanzi mwana wangu ndozvaita gumbo here? Ndati mama, ine handichaziva upenyu hwandichararama pari zvino kuti amai nababa handina, amweni atezvara handina, murume wacho handina, saka mhuri yangu ndoita sei? Mune vana vangani? Ndine vana 4. Ndopavakanditi uyai. Chinangwa chamakarisira papicture profile changa chichichi. Ndoti hama dzangu kana pana akarikanganisa achida kuti nini ndirarama upenyu hunorwadza, uchinatsoruona kuti ndo gumbo rangu zvariri pari zvino.
ndochinangwa changa ndakarisira papicture profile. Ende ndaitotaura kuvana vangu kuti wendeona gumbo rangu rikandirwadza rikashata ndikadzokera muchipatara handirarami. Bhozi ndichafunga kana mweya wakaipa kuti ndiri kutambudzika kana kutora poison kunwa chaizvo zvangu zvasvika pastage yekuti ndandiri munhu anga akubatikana. Ndeti ndikataisa mhuri yangu ndainzwa kushungurudzika kuti ndovapa yani, ndovaendesa kupinga ndiri kuvavarira kuti vana vaone kuita sei, vaone kurarama. Saka mama pawakariona papicture profile vanoenda kuchechi kwaapostle vakanditi uya mwana wangu timboona kuti chii chiri kutora nzvimbo. Vakabva pana akabva asendawo nhamba akati joinai gurupu iri munokwanisa kubatsirwa pagurupu roro rapostle. Bva ndangojoina gurupu iri bva ndasenda gumbo rangu. Ipapo ronda ranga rakavhurika zvoti ndofunga mamapicture makaona zvaranga riri. Ndobva ndavavarira sande ndobva ndaenda bva nditi manje patiri kuenda apa pagomo pamusoro negumbo iri hamene munokwanisa kukwira. Ndikati nezita raJesu ndichakwira chamboenda kuti ndiuye kuno kwandizoti chii. Ndakananaira mvura yakanaya, ndofunga mvura yakanaya chiri kumba kweepwezi. Ndikati asi ndisatani ada kuti ndisaende kwandoda unokwanisa kubatsirwa. Takakwira pamusoro pegomo ndisakaita first kusvika pachechi iyo. Iyi festival time yangu kuenda ikoko. Ndobva tagara, ndobva kwazoya vanhu vatanga kuchuya. Aiwa basa raMwari mvara rabatwa. Ndobva ndaenda unonamatirwa ngati mumira musati manamatirwa naapostle. Ndira kunzwa pa11 manzi amataura pepe nekusarapika kwaraita. Pain yamainzwa yanga yakamira sei? Ndainzwa kuremerwa negumbo. Kuya kubasa ndaita kuvavarira kuita rekudhonza raindiremera. Apa ndasingakwanise kuti dai regara rakaomarara. Purasi ranga rakubuditsa imwe mvura yekuti ndaitadza kuti iri kubva paiya ino richita chiveve kana kuoma zvoti mukariguma kudai maitya richipisa nyama yeomarara kuita kunge chimwe chinhu chakanatsoma. Ndopeni yandainzwa. Vana vaiti chi? Mwana wenyu mukuru ane makore mangani? Mwana wangu mukuru ane 26 years. Achiona dambudziko ramaienda through nezvamaivataurira makaganda, take me through murumba menyu nevana venyu vachiona amai zvechivachinotonoti amai varwara. Nyaya dzamaitaura imunokantora zvamaironga zvanga zvakamira sei? Vana vangu vese kana kuti ndikasvika ndikataura kuti ndanzi kenza vaindisimbisa vaiti mama haisi kenza, chakambokuitai kuti murarame nokuti mamusataura musaite chimwe chinhu muchipatara chii munopora. Ndo kunyaradza kwavaingondiita. But ini vainatsoona kuti bereka ari kurwadziwa kana kudya kuti ndidye chikafu ndasingakwanisa kunatsodya chikafu chichidzika. But vaingondinyaradza kuti mama munopora. Chakamboita kuti mupore kumamwedzi ese yamarwara chii. Ngatichiendai manje mazoenda kugomo naapostle. Ndasvika pamusoro pegomo ndisati ndatombovaona kana kuvaziva. Ndengonzwa nyama dzangu kuita kunge ndine chinhu chandasunungurwa. Asi ndasati ndatombovaona vasati vasvika panzvimbo. Temu dzavakasvika panzvimbo basa raMwari rikatangwa, shoko raMwari rikaparidzwa, ende imwe mharidzo yavo yaitoita futi kunge yakanangana neupenyu hwangu. Temu dzavakazopedza kuparidza vakati vanhu ngavachiuya vaite sei vanamatirwe. Ndakabva ndaenda netsvimbo yangu ndasvika bva nditi mama itei kugara pasi bva ndibvunza muno dambudziko rei. Ivo vanozviona ndaichema but vanoona ndofunga vanozviona kuti munhu uri kutaura naye but ari kuchema. Ndobva ndati inyaya ndakadimburwa muchipatara chinditi ishuka. Ndobva vandinamatira. Nguva dzavakandinamatira ndakatanga kutonzwa gumbo rangu kuita kunge handizoti ndingatsanangudze ndichiti chii. Vandipa munamato wakandipa wakati mama munamato mukasvika kumba gumbo raida kunzi gumbo vakatondi gumbo renyu rachimunye. Asi isvosve rakakurumai hamuna kukwanisa kuita sei kuriona. Regei ndirinamatire rimire risakwira kuti muende unodimburwa. Ndobva vandinamatira. Vandipa dhagara wakandipa ndaingotsava ndichiteedzera zvavakandiudza kuti nditeedzere. After one day mama wemvua wandifonera vanati mama ini ndiri kutonzwa gumbo rangu rareruka. Zvikanzi rambo uchishandisa mwanangu. Zvavaingoshandisa izvozvo rambo uchiita sei uchishandisa. Rechi3 mvua vanondifonera everyday uri sei vanati mama gumbo riye riri kuserera. Handizoti handisi kunatsanzisai gumbo rangu here kana zvezvikuita but ndiri kunzwa gumbo riri kuita sei riri kuserera. Ronda raibuda mvura ndaibhandija
nebhandiji ndaitogara ndebhandiji bhandiji rinotomboswera risina kutota bhandiji. Saka Sunday ndefanira kunge ndakadzokerawo chechi hana kudzokera nenyaya yemari vana vangu vaenda kunyaradza mari mva yao ndobva ndazotaura nawo nhasi ndikati gumbo ndati gumbo ratoserera rakutoenzana nerimwe but gumbo ranga rakadai chero musi wandaenda vachinondibatsira ranga rakadai ichi chacho ichani chakafuta futi kudai svika pari nhasi. Saka ndingonzwa kufara nekutenda Mwari nekuti nguva yandatambura inguva yareba ndatenderera n'anga kupi asi hapana chaichinja asi kungoenda kwandikanosanganawo nemunhu waMwari handizive vakuru akati sango rinoparaneta ende paunogumirwa sereke Mwari ndo paanotangira. Kubva kwandikaita ikoko wiki resa iwa handina kana dambudziko kana problem kusvika nanhasi. Saka vana vari kutochi vachiona vana ndakatovaudza ndikati kwandikaenda kuye ndichikukwidze muchienda musha ndokwasunungura gumbo rangu. Saka toti mama tsvagai mari because vanhu vacho vamwe vaende kumabasa mumwe wacho chikora haende musikana akaroorwa imba yacho kugara hapana ati tsvagai mari mama tiendewo ikoko pamwe tinonosunungurwa. Saka ndandakatovaudza kuti Sunday tese nemhuri yangu toenda kupi ikoko. Mashoko enyu ndeyekuti vanhu vadzidzi muchitarisa sekutaura kwamaita kuti sango rinopawaneta nhasi mutimurika muri kuritarisa muchiona kuti pane difference. Ndikaritarisa so ndonzwa dzimwe nguva ndobva ndavhura paWhatsApp ndikaona fisa ndonzwa mwoyo wangu zveshuwa chero pawafona uchiti ndiri kuuya ka atati shuwa here vangu havasi kusvika panzvimbo yatiri kusvika kwavo ndofunga zvinobva zvanatsokuita imimi mukurarama kwenyu ndiri kuona tiri pamusika penyu apa. Basa iri makaritanga rini endi choviri chacho chiri kuyowo zvakaita sei? Basa iri ndakaritanga handichatombozoti pane makore mangani ndofunga ndichiri nemwana 1 vabereka vana vese 3. Nguva yacho zvaifamba but iko zvino zvipenyu hwacho hwakangooma nokuti kutengesa kwacho kwakongovavarira kuti vana vakangowanawo sadza nokuti ndikwanisa kubhadharira kadika aka ndine kamwana kadika kasiwa ne2 years baba wacho achishaiko zvinosvika nenenesi. Uyu weform 3 uya ndakatomutadzirira nekurwara kwandikaita kuti basa redu mazuva rakaneta pano hapasisina mabhizinesi hapasina mashopu saka bhizinesi redu rakabva radzikira. Uyu form 3 aidzidza kupi? Anga udzidza ikoko yepwedha. Saka mari inenge ichidiwa inenge iri mari peterm kuti mwana aenderere mberi nechikoro. Izvi ndiri kubvunza because zvichida pane vamwe vanenge vachita se vanenge vachiona vanogona kuti aiwa regai tikande masenzi 2 kana 3 amai Miriam abatsirikane. Uyu mukomana patemu kwaidiwa 50 US patemu ndo mari yaidiwa but ndiri kuishayiwa zvoti ndinoshungurudzika ndichimutarisa kuti saka ndoita sei asi chokuita hapana kwangovavarira kadika kuti dai kachingosvikawo kana grade 7 yacho iyoyo vakaonawo kudya vavariro yangu yanga iri kuti murume wangu anenezashaya yanga iri vavariro kuti dai vana vangu vaendawo kuchikoro vadzidzawo sezviri kuita vana vevamwe vaonawo chekudya sezviri kuita vana vamwe vapfekawo zviri kuita vana vamwe but nokurwara kwandikaita gumbo zvese zvabva zvangostika ndabva ndakundikana. Makasununguka here kupa vamwe vanhu nhamba dzenyu vanenge vachida kuzokubatsirai nevamwe vanenge vada kunyatsobvunzisawo zvechokwadi makabatsirwa here naapostol because takavapa isusu nhamba tichitaura kamba vanzi hamene zvaakuitika apa tira kunzwa imimi muchitaura nemi ende kwete kubatsirwa kwokuti kwe10 years kana kuti 5 years kwe7 days ndakanatsokuona kushanduka kweupenyu hwangu pa7 days apo ndatenderera mari yengoti ndongoti kubva January ndengoshandira gumbo bozi kunganga uchanzi 50 years kuti tikurape apo ndingaudzwa kuti vanorapa zveshuwa obhadhara vana pamwe anotorara nenzara uenda kune imonzi 60 obhadhara vana autoita se vakurara nenzara apa hana kana sendi kana dhora randikabuditsa asi gumbo rangu rakaita rakapora. Mune shamwari here amai Miriam? Shamwari yenyu ichiona difference iripo nemararama amuri kuita iri kuti chi? Shamwari yangu itori pano ndofunga chingobvoko after 2 days akandi memi iri kuziva kuti gumbo rako ranga rakusviba here asi riri kuserera uye ari apo ndabva ndati kwandikabva ipapa ndasina chitomudza kuti kwandikabva ndokwaita kuti gumbo rangu shuwa risununguke.
ndati chipai vanhu nhamba amai Miriam kuti tinzwe kuti muzopedzerana nawo isi taenda vanyatsa kufuna mchibva maudza kuti aiwa inini zvamanga zvitaurwa zvezveka ndezvechokwadi makuvataura pamwe mune makutaura nepaWhatsApp kana kuti mune makufonerani. Nhamba dzangu 07784885571. Dzokorerai zvakare. 07784885571.